Jackie Ngomanta General Mushatsi Binga Yema Yellow GM Pasuka Ndaindiri Dr. Strange nguva ndaidzosera mumashure todzokera murudo rwekare rudo rwepasi chigare. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Kana uchikaona unotika bibibo but nerweseriziva kaakazibo izvezvi kanewe temtem kana po ukaenda chinhelazi kana babako akadaire matexti zvisine mako ndiko kanokufonera kakudai bhando rudo rwekupi runotema kunge sando rudo rwemakatuni esana pundo. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Inga bebi takavimbisana kuti uchava mai vana zvofuma wandiramba gaizi zvemujolo zvakaoma ndazodzidza usapinde nemoyo murudo amudi kudhipisa waunoti wako kanokuwachisa gaizi shuwa kutokurwadzisa. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Kana uchikaona unotika bibibo but nerweseriziva kaakazibo izvezvi kanewe temtem kana po ukaenda chinhelazi kana babako akadaire matexti zvisine mako ndiko kanokufonera kakudai bhando rudo rwekupi runotema kunge sando rudo rwemakatuni esana pundo. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa. Mabeba mazwano ari kuzvimbisa wangu beba kandizvimbisa andichada kuzvifungisisa ndikazvifunga ina zvinondipengesa.